pamusoro vakuru vedare handina kuya kunoita pamuromo. Ndauya kungokuzivisai zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi. Mashoko ataurwa naadvocate Nelson Chamisa parufu rwaComrade Bombshell Geza. Vachamisa vari kuti Comrade Geza, you broke rank, you saw the light and lit the way, a flame kindled that will never fade. Only grow the flame you kindled will forever glow and grow into a bonfire. You did your bit and sparkled a flame. No darkness can quench. The light lives on. There shall be no extension of anything. Your declaration stands. My condolences to the nation, Geza family and friends. Rest in power, Comrade Blessed Bombshell Geza. Ndo mashoko ari kutaurwa na Advocate Nelson Chamisa parufu rwaComrade Geza. Pakufa kwavaita ari kupromisawo zvanzi zvona hakuna any declaration ichaitika, any extension of term ichazoitika futi. Zvamakatodeclare izvozvo kuti hakuna 2030 iri kuonekwa pawatch, hanzi zvicharamba zvakadaro. I don't know kuti imets dzipi dzimwe dzinenge dzichirongo nevanhu, but it's always important muri yeZimbabwe kuti tisu vanhu vezvivhitivhiti, vanhu vema-updates tinge tichita se tichizivisa. I know and I understand kuti vamwe vakutanga kupopota kuti iwo uri mucheka dzafa, wakubuda uchitaura izvezvi nhasi, wakadii kubuda uchimusapota paanga aripo, wakadii kungobuda uchingoindosa even one day. Izvozvo hazvisina basa nesu, zvinhu zvingoti zvekuti vanhu munongotaurawo. I love and I respect vanhu vanotaura zvakadaro because Zimbabwe kune freedom of speech, freedom of expression. Zvinhu zvakakosha kuti vanhu vaitese vange vachingotaura. Even kune nyika dzakasiyana-siyana, even especially here in South Africa, everything is just there. Freedom of expression, freedom of speech, munongotaura zvamunongoda. But inini ndangoti ndiuye ndiite rangu basa rekukuzivisai kuti ndingataura kuti zvakati. Kana pachinge pane vamwe vachabuda vachitaurawo, tichakuzokuzivisai. And on the issue of nyaya yekuti pari kufambiswa sei, achaiswa here paNational Heroes eka, because ndozoti nyaya yekuti muri kubvunza iyoyo, nyaya iyoyo manje inyaya yekuti haisati yasvika nemunzeve dzedu, but nzeve dzedu dzakareba, dzinofamba kwese kwese dzichitsvaga, dzichinzwa mashoko chichiri kuitika zvapapi. Haufa ndichadzoka tichakuonesai kuti vanenge paita sei, vabvuma varamba here vaita sei. Obviously pane ma-negotiations akawanda, because iye munhu wekuti kuhondo akaenda, ma-war credentials akasimba, akatorwira nyika yacho zvechokwadi. MuZanu-PF macho akaseva men or whatever, kana zviro zvinonzi unoenda kuHeroes because of ngori munhu wezanu, ndobva azopandukirana navo vaZanu vacho futi at the end of the day. So I don't know, it's up to them kuti what are they going to do panyaya yekuti vaise mudhara uyu paHeroes eka. But for now chakakosha chandaita kuti ndiwire panapa kukuzivisai zvimwe zvine zvichitaurwa nevamwe vana veZimbabwe vakaita sana Chamisa, vari kutaura kuti zvoni tine urombo nekushaya kwamaita, asi hanzi tichakontinya zvamakadeclare zvicharamba zvakadaro. I don't know kuti Chamisa ada kuita take over pane nyaya dzacho here, kuti otanga kudeedzerawo kuti tosangana 2030 here or whatever. I don't even know kuti chichi chada kuitika ende kuti vachada kutraya kunomisidzana papi chaipo. Saka ndangoti ndingopfura nepanda pamuri yeZimbabwe ndingokuzivisai nyaya dziripo paKulian TV. I will never disappoint. Kana pachinge paita imwe nyaya munondoona ndadzoka panapa. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.